Baba Matipa mwana uchemera biscuits tompe tutenge tuite sina yo achema Roxy D brand new song muripi mwari achema zvake adzikumborina seape se Alexeri se Vega Soneri se Jomuleri se Wikimeweri aye wanoze se jeje ndivapi anditi mwana achema like and don't forget to share. Akuman EKT. Are you ready? Badness me go make them dead. Hands full of badness me go make them dead. Akunever comes with it. It's a Roxy D, a brand new artist from EKT. Today. EKT. Yeah. Yes. Tiriko kwese. Chifile. Zvinoparidzwane zvinotaurwa muBhayibheri kwandiri dzatongova confusion kwandiri ukazvitarisa pamacommandments ndoedza kuita ose ngatozotadza one or ese macommandments anoita pana asingaiti akatozotadza one or two neniwo futi asviti iye chete bada kuvunza kuti muripi mwari zvete sikunge tinana mwari vakasiyana sha unobvunza mupula Baba Matipa totaxere Roxy D. Full of badness me go make them later. EKT. Yeah. Sichaziya ndiye ndoniwa message manje saka mwana understand. Yes. Chifile. Zvinoparidzwane zvinotaurwa muBhayibheri kwandiri dzatongova confusion kwandiri ukazvitarisa pamacommandments ndoedza munhu angoti ngazvibuditse ndizonzwisisa kuita ose ngatozotadza one or two but now zvete sikunge tinana mwari vakasiyana wari wase Wikimeo wari wase Jomula wari wase Ferguson ogomasaitipendako izvi zvonyanya chazviko mari zvandoitwa kanyamanyama nemaperi so where are you zvandofamba mzinga dzeneri mwari zvandoitwa kanyamanyama nemaperi jesu wacho where are you zvandofamba mzinga dzeneri shandandoshanda tsvaga mari ndotsvaga asena ndo asena handirarame ndopira vanhu handideureyo pa handisesenoita kuita sei handideureyo pa ndamurira kaneta zvekuita sei zvekuita sei hari zvandoitwa kanyamanyama nemaperi jesu wacho where are you zvandofamba mzira dzeneipi mwari zvandoitwa kanyamanyama nemaperi jesu wacho where are you zvandofamba mzira dzenei ndachema usaregedze kulaika ngoma chingoti bo chingoti ho chingoti Baba Matipa mwana ari kuchema tomutengera chi mabiscuits muripi mwari